madoka chere mabiyangu chauya chitima chonhau dzomanhoko dzomusi wechipiri zuva ro13 mwedzi uno wakurume. Pai kamushonga kodziwa mupengo kochipiri kabva kuchina kauya nyasi. Izvi zvaitika zuva ranyasi apo ndege yakabva kuchina yagweda nyasi panhandare yendege yokuHarare. Wana mukuru wenyika nevamwe vazhinji vangu vari tacha kuzara panhandarepo vari kupemberera kuuya kwekamushonga aka. Chatonetsa vazhinji kuti sei waribe kunyepana kuti kamushonga kauya kangani, nokuti Nick Mangwana anga aine nhamba yache. Bazi rozvoburitswa kumasoko rino nhamba yaro, apawo bazi rozvoutano rino nhamba yaro. Zvakatooma mabiya angu. Vazhinji vagozoziva kuti sei Mbano Meno Hotel yagopuwa mari nohurumende ichinzi kana ikareka kubhadhara hurumende ndo inozobhadhara. Hotera iyi iri kuVictoria Falls kumosi yatunyaku. Apa muridzi wayo ndiye ari mumwe wavakuru vanotonga kubepanhau roDaily News. Zvabva zvabuda pachena kuti sei yakapuwa mari yakadari. Dare romakurukota nyasi ipo rasangana rabvumirana kuti rakugoburitsa vamwe vakasungiwa wakwanisa kuita kuti nyaya dzawo dzisvike wagare mutongo wakapuwa chidimbu chawo. Pai wanenge wagara mutongo wawo chidimbu chiri 30 kubva muzana wakukwanisa kuburitsiwa, asi hwiba wakaita zvinhu zvakanyanya kuhwadza zvakaita sokubhinya pabodzi pono mumbavha wakapakata nezvimwe zvakawanda. Toramba tichiti dai waita kuti zviite izvi. Apawo pai ugaro hwomujeriwo huribe kana kuningisika zvisvinu apo pakaita nyoka yagouyamo manga makaisiwa Johana Mamombe pakasaika kuziva kuti kuyabvepi. Ipapa pariba ari kuziva kuti chii chakagoitika nayo. Paino dare romakurukota aripo kare mitambo yese yakubvumiwa kuti ibenuke vanhu vatange kutamba, asi kwai vanofanira kunge vachiringira nokutedzera zvese zvinodiwa zvokudzivirira kutekeshera kodziwa mupengo. Toramba tichitenda izvi tichirimirira kutoti mitambo iyi itangise chiporipocho. Dare ripo kare nyasi ragotiro rakugobvumira vanotengesa zvokudya kuti vanhu vauye kogaramo vachidyira imomo. Apawo kwai kubvumiwa kwavo warondofanira basi kuita vanhu vasingapfuuri zvikamu 50 kubva muzana pane vagara vachiita. Heno kana zvikagoburika zvisvinu. Jurai moyo kwai agopa mumwe murungu anonzi Ken Sharp ivhu rakawanditsa rinosvika mahekita anoita 240 kunzvimbo yomuHarare inonzi Pomona. Kwai Keniu agobhadhara mari yekuAmerica inoita mamiliyoni 20 bedzi. Apa ivhuri mari yaro yarinofanira kubhadharwa mamiliyoni 200 chaiwo okuAmerica. Pakanyangarisa apa. Pai vagara vekuchironga vanogona kundopindana nonyahwa kureketa kuno nokuti hurumende ndo inogona kunge ndiyo yavanoda kuti igovabatsira kuvatakanura. Pai wakaita dambudziko romadzomba aita kunge atumiwa nevanhu akauya kuonyopora chikafu chawo zvokutoti izvezvizvi vari kusayauza kuti vachagodini peno wagosunza futi iyo nyika yese yakati tacha nochokudya. Mari dzinobhadharwa kuenda kuzvikoro zvofundo yepamusoro zvaingidziwa kusvika zvekumadhora anoita 25,000 kusvikira ku40,000 chaiwo pakotoro ibodzi yavanosenza. Izvi zvakatohwadza vazhinji nokuti kana varairidzi waribe kupuwa mari yakadari, kunyange wakabatanidza waribe kana sendi rawashandisa, mari yavo iyi inogokwana ba. Ipapa apa pane vazhinji vachagochema mabiya angu dai hurumende iyi yaita tusvinu. Mutengo woropa munyika kwai wakwirapo kare nokuti chipaindi chibodzi choropa chagweita $10,200 wemadhora. Idi heno kuti vazhinji vanozvikona chere kuzoritenga ropa kutopfa chaiko kana wahwara zvokudaropa. Pamusika wemari yokuAmerica kwai dhora ribodzi rokuAmerica rinenge riri kutengiwa nemadhora 30 anomasendi 70 kwai nyasi kwagopuwa wanosvika mari inosvika mamiliyoni 35. Apawo nyasi bhangi ronyika ragoburitsa wari kuti zana wakatopuwa mari yakawanditsa
pane wamwe wese pamari dzagopuwadzi chawaribe kugobudisa kuti mbanani wamwe waribe kuwo wanhu nomamwewo makambani wagopuwa mari dzi tichagoramba tichiferefeta mabi angu tiringe hedu zopasirese. DRC pabodzi pono Senegal zvambomira kupaka mushonga kuAstraZeneca kuteedzerawo wari kunyika dzokumadoka zuva kuEurope wari kugomisa kupaka mushonga ka idi kambani Johnson yo AstraZeneca nochikoro choOxford zviri pakanyangarisa nokuda kwenhau iyi. Kenya neSomalia zvagoti kuisana kwawo nokuda kwomukano kuri kuramba kuchiendera mberi. Ipapa Kenya igoti ichadaba zvokugoreketa noSomalia kuti vanhadzirise nyaya iyi. Izvi zviri kunotorwadza mabi angu. KuEthiopia kwaramba kuchinetsa nokuti masoja weEthiopia kwaiya ari kugoita zvinhu zvisingabvumiwe pamutemo wokuhwa izvo zvakaita sokubhomba kana zvipatara chaizvo zvinorapa vanhu kuTigray. Toramba tichiti dai wakuru wokuEthiopia wareka kugosikinya tukono kudari. Nigeria yaramba kudherewa yagoti iyo kambani yondege Emirates yagomisiwa kugosenza munyika kusvikira yatanga kubvuma kutakura womuNigeria waribe kana kuongororwa dziwa mupengo nokuti wari kuti waribe dziwa mupengo rakanyanya idi pakanyangaritsa. Kapo kuLondon kuUK paramba kuchindoomberwa manja nokuda kwokuti hurumende yeko yakabuda pachena nokuda kwezvirwere zviri kuboeka mushure mekunge vanhu watora mushonga yedziwa mupengo yakasiyana siyana. Toramba tichitenda tichiti dai kwedu wagodariwo idi pakanaka apa. Tiri pamufaro iwoyu todifambira pano kwanyasi ndini wenyu Mhandu wewo nhau.